Uindisawira wangu ndine marights ekumudza chokwadi. Uindisawira wangu. Aiwa. Aisisiri English. Asisiri ma-acids. Uyu wamukondombera Tawanda. Say Calaz. Wamukondombera. Babanana. Endai kuchipatara munoongorerwa. Vanyatsokuita make sure kuti ndiwe here. But inini ndiri kuona kunge ndiwo. Uyu wenyu uyu unoda kudya chikafu chechibhoyi. I still remember pandakaita mukondombera inini ndakatanga kupera zvamuri kuita izvi because ndadine HIV ambatira kuti AIDS. Saka ini makarerekera kuenda kwakwaya immunodeficiency syndrome ndokwa makarerekera ikoko because initanga yakudya nyama. Yokupedza ima CD4 cells, my white blood cells ndo ari kupedzwa as we speak, as I'm talking right now. Magambe enyu anorwa hondo mumasoja blood ndo ari kudyiwa. Saka endai munoongororwa mopiwa mapilitsi, mototanga kukabira mapilitsi eti zvaanoda watanga kumwa edzizvi. Tangai kudya chikafu chechibhoyi. Number 1, musashurise chibage kana makuenda kuchigaiwa, chingogaiwa nokushura so that mafibers aya anokubatsirai kuunganidza, the fiber in the body. It's needed. Biology. And I might tell my teacher and my tomba, you will never understand it. But just novels of Manisa Kafunda. Jadaroso, Mutina ubikwe. Uno boili samvura. O boili samvura, o visamvura pa stove. Oni kamashije mutsine 10 to 15 minutes. You get a decolorization chet. But my nutrients are chirimo. Then motora dori. Soup ndo inobikwa pa side kana uchida soup madomasi chichonobika pa side. But inini usually ndinoda soup iri pa side. Ndoisa soup iyo dori ndozonyika mashizha angu ayaya andisina kubika andanyika mumvura. So you are getting all the nutrients. And it's got all the nutrients. Utomoda uchika chikafu chibhoyi. Nekuti mu music munoitika zvakawanda. Ndainzwa unzi kila hanzi anotonyenga mpinga dzema followers dzake kuti aramba akamira. Munohurwa ka music industry umu. Munohurwa asina kuka kila zvake. Na kuti akapinda pachirongwa kudhara kakangosimba meno akasaka kambodyika. Kane body yakanaka. Kana kuti anomwa nhingi mishonga yemusana ku Nigeria. Kazhinji ukagara wakaimwa iyaya chirwere chinokunzvenga guchu especially guchu yeku Nigeria. Kana kuti makaenda kubhinga mazuva ndakazopona because mai vangu vasati vakushanda kuna tfamu kwavari kushanda uku vaimboshanda ku UNICEF achidrive marori. Saka vaisvika kubhinga uku bhinga neku UNICEF. Saka ikoko vaibva vauya nemaguchu nzenda yekuti pamwana wenyari kurwara nesi vouya yes ndove nzou. Baiwe chiororo manje ndove nzou. Ukaona ndove nzou ukainyika mumvura omwa kana kuti wopfungaidza ndove. Ona mai vangu kai ndakarapwa na mai vangu ini pandakarwara ndakamboenda kana nacho mai shumba ndo vaiita mixture zvino mukadzi nonge dzaimunanokudya ndabva kubataka ndakumbodya ndokuti chirwere ichi chinoda kudya ichi. Ukaita edzi usina 12 unokutora kwikire uchidya uchimwa tii. Stay away from doro kana uine body yakaita. Ini ndinomwa doro ndiri homwenyu saka ndosvikirwa nematateguru. Iwe unomwa doro unosvikirwa. Ini ndopita foti ndosvikirwa nematateguru. Iwe unosvikirwa nani? But akanohura nemanhingi ake anohura nemafollowers kuti kaone mari. Saka mutona achicheneswa nevakadzi vanosvira mafollowers. Kandi kumudzira pamwe Calaz aisvirawo mafollowers ake ambaza achirwere kwete kuti Calaz ngochana ndomurambira hangu akazati kwa AIDS nevakadzi ava